Greetings to you, viewers of Miracles Are Real channel. Mwari ngaakuitire zvakanaka kwamuri ikoko. Mangwanani ano toda kutora mukana uno kudzidza shoko raMwari pamusoro penhau yatatumidza musoro wenyaya wekuti Mysteries of Miracles. Mystery of Miracles. Mysteries of Miracles. Mystery of Miracles. Tichaverenga tichibva kubhuku yaJohn chapter 12. John chapter 14 verse number 12. Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do shall he do also, and greater works than these shall he do, because I go unto my Father. And whatsoever you ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son. If you ask anything in my name, I will do it. Ni Jesu kuparadzana nevadzidzi vake, akuvadzidzisa kutenda maari uye vachitenda zvakare muna Baba. Ambotanga ataura achiti mwoyo yenyu ngairegedze kumanikidzwa, asi tendai kuna Baba zvakare motenda nekwandiri. Ari kuvadzidzisa nhau yokutenda, zvoreva kuti pasina kutenda hapana minana. Minana inoitika ichiburikidza nechaunotenda uye chawakatenda machiri. Saka Jesu ari kuvadzidzisa kuti mukatenda mandiri uye muchitenda zvakare muna Baba, zvandakaita panyika muchazviita, zvandakaita panyika muchazviita nekupfurikidza. Chikonzero ndechekuti ndiri kuenda kuna Baba. Saka kana ndaenda kuna Baba, ndichakusiyira mweya munyaradzi, ndichakusiyira mweya mutsvene. Ndo paunozonzwa Pauro achitsanangura nezvemweya mutsvene. Anoti the same spirit that raised Jesus from the dead is the same spirit that we have also. Mweya umwe chete wakanga uri pamusoro paJesu ndo mweya umwe chete uri pamusoro pedu. Zvichireva kuti simba rimwe chete rakanga riri pamusoro paKristu ndo simba rimwe chete raakatipa. Simba rimwe chete kana kuti kuzodza kumwe chete, anointing imwe chete yakanga iri pamusoro paKristu ndo anointing imwe chete yaakaregedzera pamusoro pevanotenda maari. Vanotenda maari akavapawo simba rimwe chetero, ndo simba raakasiyira pamusoro pana Pita. Akati namazuva okupedzisira ndichadurura zvemweya wangu pamusoro penyama yose. Vanakomana venyu nevanasikana venyu vachaprofita, nevatanawo vacharota hope. Ndo pamunozonzwa kubhuku yaActs Jesu achiti musabuda muJerusarema kusvika magamuchira simba. Kana maane simba iri muchava zvapupu zvangu Judhea, Samaria kusvika kumagumo wenyika. Nekuti simba iri rinenge raapa musoro penyu. Zvoreva kuti takasiyirwa kana kuti takasiyirwa bhachi rimwe chetero. Takasiyirwa simba rimwe chetero naKristu. Ndo simba raari kutsanangura pana chapter 14 yaJohn.
achiti ndichakusiyira mweya munyaradzi, mweya munyaradzi, mweya umwe chetewo ndo mweya umwe chete waakasiyira vanotenda maari. Ndokubva ati ndakusiyira mweya uyu, chisarai muchitenda. Nekuda kwemweya wandakusiyirai muchaita zvandakaita panyika. Nekuda kwemweya wandakusiyirai muchaita mabasa makuru. Amaite nekuziva kwenyu. It is not by might nor by power, but it is by the Spirit, says the Lord. Munozviita nemweya, nekuti mweya umwe chete wandakashandisa ndo mweya umwe chete wandaburutsira pamusoro penyu, ndo mweya umwe chete wandaregedzera pamusoro penyu. Saka takapiwa simba rimwe chetero rakanga riri muna Kristu. Ndo simba ratakatenderwa, ndo simba ratakapfekedzerwa. Zvikanzi vanotenda mandiri vachaita mabasa aya. Unozonzwa Jesu achitsanangura kubhuku yaMaki. Akutaura kubhuku yaMaki chapter 16 verse number 17. Vanotsanangura vachiti zviratidzo izvi, and these signs shall follow them that believe in me. In my name shall they cast out devils. They shall speak with new tongues. They shall take up serpents. And if they drink deadly things, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover. They shall recover. Nekuti ndiri kuenda kuna Baba. Nekuti ndaenda kuna akandituma. Zviratidzo izvi zvinotera vanotenda. Saka nhau yeminana inhau yokutenda. Nhau yechiKristu inhau yokutenda. Ndo saka Jesu achiuya panyika aitanga abvunza kuti unotenda here kuti unopora. Kana wati ndinotenda kuti ndinopora, Jesu oti ngazviitwe sezvawareva. Zoreva kuti Jesu vanotarisa kutenda kwemunhu. Kana vatarisa kutenda kwemunhu, voita maringe nezvaatenda. Zvino kune mascripture akakurumbira. Iwo mascripture akakurumbira anozikanwa kunyange nenyika yese. Wese ataura zvevaprofita venhema anotaura kuti vakanzi vachauya panyika vachaita zvinoshamisa. Asi havana kugona kuzoziva zvakataurwa pamusoro pevanoita zvechokwadi. Ukaverenga kubhuku yako kuna Matthew chapter 17 verse number 20, Jesu anoti vanotenda mandiri vachataura kunyange namakomo, vachati kugomo ibva apa uende apa, achitaura vatenda muna Kristu. Ari kutaura vanotenda maari. Ukaenda zvakare pana Matthew chapter 21 verse number 21 to number 22, unonzwa Jesu achitsanangura nhau imwe cheteyo achiti vakomana kana matenda mandiri muchataura kunyange namakomo, namakomo achakuteererai. Hazviitwe kana musina kutenda mandiri, asi kana magona kutenda mandiri muchataura namakomo, kunyange namakomo anokuteererai, nekuti matenda muna Kristu. Saka zvezviratidzo izvi zvinoitwa nekuti tatenda muna Kristu. Zvekuratidzwa kweminana zvinoitwa nekuti tatenda muna Kristu. Zvekuratidzwa kwesimba zvinoitwa nekuti tatenda muna Kristu. Saka Jesu watakagamuchira, patakagamuchira Kristu,
ndo patakagamuchira simba rekurapa varwere. Patakagamuchira Kristu ndo patakagamuchira simba rekuita zvinoshamisa. Ndo patakagamuchira simba rekuratidza nyika kuti ari matiri mukuru kupinda ari munyika. Ari matiri ndiye akasika nyika, ndiye akasika zvese, ndiye Alpha and Omega, ndiye mambo wamadzimambo, ishe wamadzishe. Saka iye ishe wamadzishe ndiye ari matiri. Ndo paunozonzwa Pauro oti handizini ndinorarama, asi Jesu ari mandiri ndiye anorarama. Zoreva kuti hauziwe unoporesa. Jesu ari mauri ndiye anoporesa. Hausiwe unorapa kenza. Jesu ari mauri ndiye anorapa kenza. Hausiwe unodzinga mweya isvina. Ari mauri ndiye anodzinga mweya usvina. Hausiwe unoita zvinoshamisa. Ari mauri ndiye anoita zvinoshamisa. Nekuti Jesu anorarama matiri. Jesu ari matiri. Paul anoti Christ in me, the hope of the glory. Zoreva kuti Jesu ari mauri. Zoreva kuti simba riri mauri. Zoreva kuti nyasha dziri mauri. Mwari umwe cheteo ndiwo ari mauri. Jesu umwe cheteo airapa varwere. Ndiye Jesu ari mauri. Jesu umwe cheteo akachinja mvura dzikava waini. Ndiye Jesu ari mauri. Jesu umwe cheteo akafamba pamusoro pemvura. Ndiye Jesu ari mauri. Jesu umwe cheteo akawanza zvingwa zvishanu. Ndiye Jesu ari mauri. Jesu umwe cheteo akamuka kuvakafa. Ndiye Jesu ari mauri. Jesu umwe cheteo. Jesu umwe cheteo ndiwo Jesu ari kurarama mauri. Saka gona kushandisa Jesu, gona kushandisa Kristu ari mauri. Mushandise, muratidze kunyika. Nyika ngaizvizive kuti wakatenda kuna Kristu. Nyika ngaizvizive kuti wakatenda kuna Baba. Ndinofara na Pauro achitsanangura kuna Timothy. Timothy wokutanga chapter number 4 verse number 14. Unonzwa Pauro achinyorera kuna Timothy anoti do not neglect the spiritual gift within you. Anoti do not neglect the spiritual gift within you. Unozonzwa Pauro umwe cheteo achitsanangura kuna Vakorinde vekutanga chapter 12 number verse 1. Anoti now concerning spiritual gift, brethren, do not be ignorant concerning spiritual gifts. Brethren, do not be ignorant. Do not be ignorant. Vanhu vangu vanoparara nekushayiwa zivo. Unozonzwa zvakare Paul umwe cheteo achitsanangura kuna Vakorinde vekutanga chapter number 14 verse number 1. Anoti pursue love and earnestly desire spiritual gifts. Anoti desire spiritual gifts. Desire spiritual gifts. Mukaverenga Vakorinde vekutanga verse number 12, chapter number 12 verse number 6. Pauro anenge akutsanangura zvipo zvemweya. Unonzwa Pauro oti by the same spirit, by the same spirit, uye mweya umwe chete watakasirwa naKristu,
ndo mweya umwe chete waakutaurwa naPaul. Anoti by the same spirit. Vamwe vakagamuchira the word of knowledge, unto another by the same spirit, to another the gift of healing by the same spirit, to another the working of miracle, to another prophecy, to another discerning of the spirit, to another diverse kinds of tongues, to another interpretation of tongues. But all these worketh that one sown in the spirit. Zichireva kuti zvese izvi, zvese zvatakagamuchira by the same spirit, zvoreva kuti mumweya umwe chetewo makabuda chiprofita, mumweya umwe chetewo makabuda kupora kwavarwere, mumweya umwe chetewo makabuda the word of wisdom, mumweya umwe chetewo makabuda the word of knowledge, mumweya umwe chetewo makabuda the working of miracles. Zvoreva kuti mumweya mutsvene ndo mune kupora kwavarwere, ndo mune kuprofita, ndo mune word of knowledge, ndo mune word of wisdom, zviri mumweya umwe chetewo. Zvoreva kuti mumweya umwe chete ndo mweya watakasirwa naBaba vedu, ndo mweya watakasirwa naJesu Kristu. Unonzwa vamwe vachitaura vachiti tinoda shoko, unonzwa vamwe vachitaura vachiti tinongoda shoko, mamiracles haasi salvation. Ini ndoti hazvisizvo. Purpose yemamiracles inosimbisa vanhu. Jesu paakamutsa Lazaro kuvakafa, unonzwa bhuku richiti vanhu vakatenda maari. Jesu paakachinja mvura ikaita waini, unonzwa bhuku richiti vanhu vakarumbidza Mwari. Jesu paakadzinga mweya usvina, bhuku roti vanhu vakatenda maari. Paakawanza zvingwa, vanhu vakatenda maari. Paakafambisa zvirema, bhuku roti vanhu vakarumbidza Mwari. Paakaprofita mukadzi weSamaria, unonzwa zvichinzi mukadzi akatenda maari, akati uyai mundionere umwe murume andiudza zvese zveupenyu hwangu. Unozonzwa Pauro oti chiprofita chinosimbisa kereke. Zvoreva kuti pasina chiprofita pane mweya dzisina kusimba. Ndo paunozonzwa nerimwe ramazuva Pita aenda kunonyengetera naJesu. Pita oti nyama yaneta, asi mweya unoda. Zvoratidza kuti chii? Mukatarisa zvirwere zvinonetesa nyama, mukatarisa zvirwere zvinoshungurudza nyama, masicknesses and disease anobata nyama, anonetesa nyama. Nyama yemunhu ikatanga kurwara, vamwe vanotanga kudhauta Mwari wavo. Ndo paunonzwa kuti Jobho akati arwara, mukadzi wake akati ramba Mwari wako. Zvoreva kuti ukaenda kuchipatara, kune vari kurwara, kune vanoramba Mwari wavo nekuti varwara, nekuti itsika yezvirwere zvekuti inonetesa nyama. Kumwe kutenda kwavanhu kunopera, chikonzero varwara. Mukadzi waibuda ropa. Ukaverenga bhaibheri rako zvakanaka, unonzwa zvichinzi mari yakanga yapera, akaenda nekung'anga nekuvaprofita. Zvoreva kuti chirwere chinokutuma kuenda kung'anga, zvirwere zvinokutuma kudya zvausati wakambodya, zvirwere zvinokutuma kuita zvausati wakamboita.
kune vakaitiswa nezvirwere vakabata zvavasina kubata. Saka zvoreva kuti panotoda healing. Kana healing yavapo, panorumbidzwa Mwari apo. Kana healing yavapo, waakuziva kuti Mwari wari pamusoro pen'anga. Kana healing yavapo, waakuziva kuti Jehovha anopfuura n'anga pasimba. Kana healing yavapo, uchatenda Mwari. Unonzwa zvichinzi mukadzi waibuda ropa akarumbidza Mwari. Zvoreva kuti purpose yemamiracles kana aitwa tinorumbidza Mwari. Chirema chakanga chiri pasuo pachinonzi naPita simuka ufambe, unonzwa zvichinzi chikarumbidza Mwari. Chirema chikapembera. Nemhaka yeida kupembera nekuti Jehovha andiporesa. Pane murume akanga asingaoni, paakaporeswa naJesu. Jesu akati takura nhoo dzako uye uende. Ndokubva atanga akatakura nemusi weSabata. Ndokubva apfuura napakanga paine maFarisi. MaFarisi akamuti unotakurei nhoo dzako nemusi weSabata? Ndokubva ati wandiporesa ati nditakure nhoo. Wandiporesa anditi nditakure nhoo. Vakatanga kumupersekuta. Vakati iyeye haasi munhu waMwari nekuti anoporesa musi weSabata. Asi ndinofara nemurume akanga aporeswa. Bhuku rangu roti akaenda kutemberi. Aenda kutemberi, vanhu vakamudzinga. Vakati ngabve muno. Ndokubva nyuzi dzasvika kuna Jesu zvichinzi vamudzinga. Ndinofara vana baba nana mai kuti kutenda kwemukomana akanga asingaoni kwakawedzerwa. Unonzwa mukomana achiti hazvina kumbonzwika, hazvina kumbooneka kuti akaberekwa riri bofu anoona. Akaberekwa riri bofu anoona. Taurai zvenyu zvimwe. Ndinotenda kune andiporesa. Zvoreva kuti purpose yemamiracles inoita kuti munhu atende muna Mwari wake. Purpose yekupora kwavarwere inoita kuti munhu atende kuna Mwari wake. Vana baba nana mai, ngatisanyengedzwa nenyika. Varwere ngavapore zvavasina kumboita pamazuva edu. Pamazuva edu kenza ngadzirapwe. Pamazuva edu asma ngadzirapwe. Pamazuva edu zvisingarapike ngazvirapwe. Jesu anoporesa vakanga aine 38 years. Akaporeswa akatenda muna Mwari akarumbidza Mwari wake. Kana varwere vakapora vanorumbidza Mwari wava. Vakasungwa vakapora vanorumbidza Mwari wava. Varwere ngavapore. Ndinofara naNaamani. Akashandira muprofita. Naamani aine maperembudzi. Paakashandira muprofita zvikanzi enda unozvishamba kurwisi. Paakandozvishamba kurwisi, ukaverenga bhaibheri rako zvakanaka, zvinonzi paakaporeswa akadzokera kuSiriya achiti Mwari anorapa maperembudzi ngaanamatwe. Akashandura zvinamato zvikabviswa paSiriya. Nekuda kwekuti mambo vakanga vaporeswa. Handei zvakare paBhabhironi. Dhanieri paasina kudyiwa neshumba. Unonzwa zvichinzi mambo vakamuka mangwanani vakadana Dhanieri akadera. Ndokubva ati chikandai vakanga vapomera Dhanieri ngavakandwe mugomba reshumba. Nekuti vakapomera Mwari wamasimba ose. Ndokubva mambo adeclare chirevo. Akati ndaakudeclare chirevo panyika yese. Mwari waDhanieri ngaachinamatwa muBhabhironi. Pakanamatwa Mwari chaiye. Ndokubva pakandwa vamwe varume mugomba remoto. Pavasina kupiswa nemoto, mambo akafuma mangwanani
vakati ko murume anenge wechina abvepi, anenge mwanakomana wekumusoro-soro. Ukaverenga bhaibheri rako zvakanaka, unonzwa zvichinzi mambo vakafumira mangwanani vakati Mwari waShadhireki, Meshaki naAbhedhinego ngaanamatwe. Vakaparadza zvimhuru zvikaregedzwa kunamatwa. Vana baba nana mai we, Jesu anenzi ndiye rakanga riri shoko rakanga riri kuna Mwari, ndiro shoko rakanga riri kuna Mwari. Hapana chakaitwa pasina kunge paine shoko, zvese zvakaitwa neshoko. Ndauya mangwanana kutaurira umwe munhu kuti muword ndo mune mamiracles, muword ndo mune chiprofita, muword ndo mune salvation, muword ndo mune healing, muword ndo mune deliverance, muword ndo mune prosperity, muword ndo mune kuregererwa kwezvivi. Saka kana taakuparidza word ngarirape vanorwara, word ngariburuse zviprofita, word ngariburuse salvation, word ngarishunidze mapofu, word ngarirape vanorwara, word ngariite vasinganzwi vanzwe. Word. Kana taparidza word, Jesu ndiye akanga ari zwi. Saka Jesu ndiye izwi ratakatenda kwaari. Jesu akanga ari zwi, ndiro zwi rakarapa varwere, ndiro zwi rakaita zvinoshamisa, ndiro zwi rakaenda pamuchinjikwa. Ngatiparidze izwi rakabhalanza, ngative ine izwi rakabhalanza. Tenda kuizwi rine chiprofita, tenda kuizwi rinorapa varwere, tenda kuizwi rine the word of knowledge, tenda kuizwi rine the word of interpretation of tongues, tenda kuizwi rine simba, tenda kuizwi rekupora kwavarwere. Tanyengetera kuti izwi ratinoparidza ngarive rakakwana, shoko raMwari ngarive rakakwana, shoko raMwari ngarive nezvese, ngarive nezvese pamazuva edu. Shoko raMwari ngarive rakakwana. Mamwe machechi anoti tinongotenda kuizwi chete, hatitendi kukupora kwavarwere. Mamwe machechi anoti hatitendi kushoko chete, tinongotenda kukupora kwavarwere. Asi tati ngazvibhalanze. Kana shoko rikataurwa rinosunungura vakasungwa. Jesu anoti mweya waShe uri pamusoro pangu, mweya waShe uri pamusoro pangu, wakandizodza. The Spirit of the Lord is upon me, because the Lord has anointed me to preach good news unto the meek. He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and to open up the prisoners, to them that are bound, to proclaim the acceptable year of the Lord and the day of the vengeance of the Lord, to comfort all them unknown. Those akataurwa na Kristo, that the same anointing mweya umwe chete wakanga uri pana Kristo. Good news ngazitaurwe, vane moyo yakaputsika ngairapwe, vakasungwa nemweya yesvina ngavasunungurwe, vari mumatyere ngavabudiswe. Tichiparidza gore renyasha dzaJesu Kristu, anoti tichiparidza zvekudzoka kwake, zoreva kuti word rine kuporeswa kwavarwere, word rine the resurrection, rine kumuka kwaJesu Kristu, rine kudzoka kwake. Saka mamiracles ngaaitwe, nekuti the same anointing yakanga iri pana Jesu, mweya umwe chete wakanga uri pana Kristu, ndiwo mweya umwe chete wakanga ndo mweya umwe chete uri patiri. Wait. He was the word in the beginning,
akadenidzira akati let there be light, rikavapo. Akati let there be light, light rikavapo. Ndiro shoko rimwe chete ratinotaura pamazuva edu. Vanorwara ngavaporeswe, vakasungwa ngavasunungurwe, marombe ngasimudzwe nokuda kweshoko raMwari. Vanorwara ngavarapwe, vane mwoyo yakapwanyika ngairapwe. Ngazviitike pamazuva edu. Miracles are real. Miracles are real. Ngazviitike, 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 ngazviitike. Varume navakadzi ngavagamuchire simba, vakomana navasikana ngavagamuchire simba, navafundisi ngavagamuchire simba. Baba, simba renyu ngazviitike, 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 ngazviitike. Vamwe ngavagamuchire simba iri, ngavagamuchire zvipo izvi zvisingarapike zvirapike pamazuva edu. Zvinonzi zvisina kumboonekwa zvigooneka pamazuva edu. Tadzitenda nyasha nekuti maburusa chipo. In the name of Jesus, amen, amen, amen.